wa musha we makomedi Uchinge wasu wa kusmaila Pano pane fuu bagage Yekuti umbo gara ushifairwa Zino Dea Wallace Ani Wallace the big man aka Winky D Oh Winky D Pinda Gapa kuti Ko paur kuti Wallace Gandru kufu watu kuti Kalas Gatuko Kalas agatanga kuno kanina Anungo pinda kao The big man Kumambo magwe sabiti mandiwe selwe vadu. Ah, ndo zwa vinga here. Ah, kana ungo bunza zwangu. Ei, mambo tutere. Kwiti. Kambeta genga bukati karara ndichigara kuti akadonereka kana uchikoka. Kachidonedzwa newe manje. Katosvera chitamba na senga laza. Ah, kwesusu tinorema katisa pana vaya misira. Isu tinorema mama. Aiwa, vasimbo. Kati rega ndipe zvangu maoko mama. Ah, ndoda kupa kutenda mambo tutere. Nezva matitira gore rino 2019 kupa kwese kumuchisesekedza vanhu kusvika mashika no Egypt he ndikati hari gandichiya ndibvanda kudzi yangu kuti ndavazopedza masports ndoba ndavapinza zvangu kenani zvangu ndakashereka shereka ndipedza basa de ah waita mutete mufano wangu zvinogonekwa nesu chete ana mambo ditere zvekuendesa vanhu kenani aiwa musandichikire inini ndive njema ndavazopedza basa muona ndatobvisa shangwidzi ndakuda kutokanda nanho ndakananga ikoko zvangu nevanhu ah Amukusvika ukenani kumusina bhutsu robaiwa vafana ndikutokudzai. Ah, zvekubaiwa izvi zvinzira yakakurwa kudhara hapana chekucha. Chinhu chaningatotya chete chingatozondibaya murodhi muro. Mufano webolato bolato iwewe. Bolato ndokuita se. Hamusi kuziya here obva murenyu mufano wenyu sekalazo. Iyewo makati reurura reurura izvezvi zvaone akareurura one zvaakuita manje. Hauda kuti kanganisira obva murangu. Ini ndikubhadharisa vanhu ma 5 years. Kutoyo zo jamba nkuma oba mrangu, iyo itarake mahali, ndo kita sikuwe huu. Aye waka, ndo kuguna, kari kusesekeza mafans. Aye waka, ndo kusesekeza kwa kada aruga, ndakanda toti, sezuni kwa hende kwa hende mimika, liatakane ukumbire collab, one, two, mova, meto hati mfane, ya mire kutase, kuita shahada kuitesh. Aru kangani sapozi yangu waka, kila vibe. Aye waka, ndo mfana haite, ndo kunonzi kukunira mafans koko. Mambo, mwana ma kuda aruga. Takuto pesa na sisi jageta putu zinza maga pika siri jiji. Kasi mimi ni masuti nyaya, muna mbunya sita basari kwenye mambo tutiri. Woti chichimbo chimbo chisutsutu putu ya banana. Ne dugu ni msori jiji, mimi jinyaso mbicha siku. Ndeta jese jese mfano, jese jese. Ya, baji right jari. Asi pa kolaba pa matiko na ba. Ayo, ukutula jwe kolaba, pa mwishita jwe putu zangu za kamera. Indu da ukubunza. Kutipa poste pa hongo ndisa angakuzo, oti ndise dia. Mambo mwanaka ndanganda kuti sezvo imimi ndaona kuti obva murenyu ringo nema song 1 ka munopera ka 2020 atouya kwayo hamusi kuzorira ka 2020 saka ndoda kuti ndikatawo collab nemi ka at least munoramba muchinzwi kwawo kana mafanzi ah indikupera hangu asi ndakambonzwika iwe album rako richiri kuronjwa here ndozvada kubvunza ah papo tinika kurwiswa karipo but ah launchiri ku ha amen ah but inga kuti ngarambera Ukurwiswa nani ezvinonga zvisunga sunga necheni usiri kusunga zvinhu zvakoi? Ah kana kuti kudaro here. Icheni ka ndiye kuti obva muriremeka njema kuriremesa zvinhu mambo. Andike makangwesa du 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 mpana ka mpana usaone chimbo ukafunga kuti chimbo yemhanga mhanga iwipono wazvinzwa zvaukuita ukandigumburisa ka ndonzi mambo tuterere ukuzwa Kutungwe wirira na wani. Ini I'm the big man wani. Big man ika. Akona munu wa umanti. Anorira ndini mambo tutelele. Semurito wa ndandi chingwe ita. Ene ndini chanamba ni chingwe rira. Zawo kutuwa zawo kutu kukena nizos. Ndini chanamba ura manchirira. Bani. Chipu wapu za cheni. Imuga zangu kutu sebe. Kukungi sana. Zawo shit nikiriki na cheni. Bobae. Kwa mambo ndunga. Kwa chiko otoba. Oto watu nini. Mambo tutelele. Kwa chiko otoba. Kwa chiko otoba. Kwa chiko otoba.